kupfura mari mumakomba vane maclaim emagold vaya kutangira kubva uchimaina bhandi rako pamusoro kana kuti pasina asi richizowanikwa ndinogona kukutsvagira kuti uchafamba wakadai ugodzika wakadai ugonosangana nedombo rakati kusvika wasvika panzvimbo yatinoti ndoine bhandi rako. Chiedza nokuti ndokunotaura zvaJesu Kristu anonzi akauya nechiedza. Saka imi kana makuti zvakafanana makutotanga kunyepera vanhu. Hatino munhu anonyepa. Zvakangofanana nekuti sei muri kudaro. Pandakatanga kutoprofita ndakatotanga ndasutswa nemudzimu nekuti ine muko wayo wainopiwa futi ipapo. Unopiwa muko nengirozi kuti augoni kugara pamba, audyi nyama, augesi nesipo. Musoro wako iwo waugesi kusvika watoudzwa kunzi iko zvino unofanira kuenda kunodini kunougesa. Saka ndaza ndakazoiramba. Semunhu ndakanga ndatovaka musha ndatombobereka. Ndakaona kuti imwe nyaya yacho inogona kuzonditadzisa kugara pamba. Ndichibva ndati ndasa ndikwanise kuisunga. Right. Yataura nezvenyu midunga munhu anditika. Then chiprofita chakazozadziswa kuvamwe vanga varipo. Nevamwe vakanga vandiperekedzawo kuJorodhani vakanga vari kunze. Vaidawo kuzopinzwawo muJorodhani. Vanga vakupatsanurwa kuti uyu asati apinda muJorodhani anofanira kutakura munamato unoti achiri kunze. Paanozopinda mukati zvoitwa zvakati. Wabva ipapo unozodzokera futi kumasowe unofanira kutaura zvigere pasowe rawauri kunamata. Kunesu tangouya kuzonamata ipapo. Kwete kune vanhu vauya. Mamiriro netsananguro dzakanga dziri pamasowe kuti pamasowe panapa pakanzi zvakati mweya mutsvene wakati chakati nechakati kutevera nhoroondo nekuti pasowe rega pane muko inoiswa. Pane mirayiro inoiswa, pane mitemo inenge chinzi iripo yakaiswa nengirozi. Ngirozi inodzika inofanira kuverenga futi zvakaitwa neminamato yeruchengetedzo yakaitwa papi pasowe. Zvikureva kuti ndo inenge yatest yako kuratidza kuti chiri kutaura pauri chii. Ingirozi chaichai inoanzoona. Alright. Ndobva makapfuura. Test yako haipereri pasowe rako. Unotoizoendeswa kune mamwe masowe akasiyana. Kunzi mweya mutsvene unge uchisimbiswa nekuzopupurwa kuti idzi ingoni. Mbiya yandakazopiwa yechiprofita ndina kuipiwirwa pamasowe pandainamata. Ndakabva nayo kuHarare ndaenda kuGlenfield. Ndokwandakapiwirwa mbiya yechiprofita. Kwa madzibaba anu. Kana kuti sowe rinonzi chii kana muchiri kuramba? Zvesowe kuti rinonzi chii ndakanga ndashanyira hama yangu. Sezvamaita kuti mashanya pano izvi mangozosanganawo newe. Ndo maindiro andakaita pasowe iroro. Alright. Kana muchiti mwapuwa mbiya muri kureva kuti chii zvinoreve izvozvo? Mbiya iyi ndo inonzi ndo dare rako rechiprofita ndo mbakatakura mhiko dzako dzemweya mutsvene ukanzi uri kufanira kugeza minamato yako inoenderana nekusimbiswa kwengirozi inofanira kugadzikwa mumbiya iya yaunenge wapiwa. Kandiro kevhu kanovakwa nevhu kaunofanira kukoshesa. Akapiwi munhu akabatwi ndichero nevamwe vazwi vengoni nekuti umwe anogona kukuvhiringidzira nhau dzako. Zvinoitika futi ne? Zviriko zvekuti imimi muri kuprofita ini ndiri kuprofita. Inini kana kuti ndichiri kutangidza kuprofita imimi mapima chipo changu maona kuti aiwa madzimai Ruthi chipo chavo kwachichaenda chichakurira changu. Munogona kunditsipikira matare kana kundipa mvura yekuti endai munogeza uso. Makudzima nzira yangu rwendo rwemweya nekuti ndendisati ndasika. Ndiri kudzidza. Saka zvese izvozvo zviriko mukunamata. Alright. Ndinogona kunge inini ndichiona kuti vakamira pakameravo vanorota. Pamwe vari kurota nezvangu ini ndiri kukanganisa. Pavanoda taura hope ini ndichange ndiri mududziri. Ndogona kuvavhara futi kuti hope dzavo dzisange dziine simba vasachaona chimwe chinhu. Mese yashaisana. Ndakatofamba nenzira iyoyo. Kubva pandakatanga munhu akatanga kundisunungura kuti nditange kuprofita. Ndakavezerwa futi tsvimbo ndikanzi munofanira kunge mune munondo unogara pamberi penyu apa muchinamata makapfunya chibondokoto urapa. Nguva iyoyo ndakashaiwa kana chekuziva chemweya mutsvene. Ndaingoti nguva dziya dzinonzi 12 dzakukwana kuti mweya mutsvene ufambe. Ndaigona kuchema misodzi chete nekuona rima. Mavharirwa nzira. Ndavharirwa futi nzira.
kwese ikoko ndakafamba nako ndakadzidza. Saka maizosunungurwa sei? Ndakazonosunungurwa kuHarare kwandikukudzai ndakanga ndatoendawo sekushanya. Kufambawo. Ndichibva ndatosunungurwa ikoko ndikanzi pama kana makuda kuramba muchiprofita. Sowera mainamata musabvere matsikapo kubva 2011 kusvika pari nhasi. Handina mbozobvira futi ndakatsika paSowero asi munhu yendakazosangana naye futi muna muVenice. All right. Akazonyara futi. Because uko angaona kuti idanger. Uyo akuburisa acharova ndima. Nekuti ngirozi kana ichangotanga kudzika haina chainoti secret. Haina chainosiyirira chero iwe wakaitakura ukange wapomba zvisingadiwo une musha wako waenda kunoita babasa akaipa. Inototanga kufumura iwewe muridzi wayo. Nema. Kuti mutumbi wandakashonga wakapomba zuro. Okay. Saka vanenge vachiziva kuti ngirozi iyi ikadzika ine zvainoona nezvainoda kufumura panzvimbo yatiri kunamatira. Saka unovharwa futi kuti usange uchiona. Takanzingaziva kuti unoitiranawo jealous. Aiwa godo ririko kuvanhu. Hapana munhu asina godo. Alright, tapinda manje muchiprofita makuita basa maita chii hamene 9 years here. Ndakaita zvemakore akawanda ndii. Kubva 2010 ndakaregedza kuprofita 2022. Musati maregedza kuprofita. Ndeipi nyaya yamunoti mukafunga so munoti dare ranga rakaoma asi ndakarivhunyura ribva rasarara pachena vanhu vamhuri iyoyo kana kuti munhu iye akagutsikana kuti zvamataura zvechokwadi ndo zvichiitika muupenyu hwangu. Nyaya dzakawanda dzatinosangana nadzo mukuprofita. Unogona kuprofita dare rechinhu chakaiswa pamba pemunhu. Ndogona kuona kuti pamba patiri panapa pane bhodhoro. Asi inini ngirozi yandakatakura haina simba rekuenda kunochera bhodhoro riripo semamiriro andakanga ndakaita ndichinamata. Chiprofita ndaipatsanura nerwendo nemafambiro azvakaita nemaisirwo azvakaitwa. Asi ndanga ndisina simba rekuzonobvisa chinhu pamba pemunhu. Izvo ndaigara ndaudza munhu chero ukauya ndikakubatsira chero ukanzi une chidyiswa mudumbu. Ndaigara ndangokuonesa kuti apa ndo pandagumira kuti ndizokutatsura chinhu munyama. Handina simba racho. Handisati ndapiwa simba iroro. Samaizorifeya munhu kune vamwe. Ndaizotsvaga munhu kuti wona nhingi ndiye anogona kudini? Kuzokubvisira. Alright. Mudza kuumisa kudai so. Tapepuka zvekuma2. Ndakaita mazuva ndisingabudi panze ndichinzwa musoro. Ndichibva ndafonerawo umwe munhu wandaiziva kuti anogona kundibatsira kana ndiri mudambudziko akabva auya. Anga ari muprofita. Ndobva nditi akandowana ndichitori mumba ndakarara. Ndobva nditi muka isisi kana ndakumuka ndaitoita zvekubata musoro kudai so ndichisumudza mbichana. Ndobva ndinamatira. Ndichibva ndatsanangurawo pedza yangu dzandakarota. Ndobva nditi chokwadi kukudzai chokwadi chisingaputsi ukama. Matare enyu awandira kuchivanhu. Chiprofita mungachiite zvenyu. Asi hakuziriko kwamakuverengwa. Muri kuverengwa kuti simba renyu rakuchivanhu. Uyu muprofita utaura. Muprofita uyu ari kutaura nyaya. Utaura zvokuda kuendesai kurima. Kuchivanhu. Iyi muri muchiedza. Ndichibva ndati saka ndoita sei akanditi chero ndikakupai munamato. Hauna zvaunokubatsirai. Munamato ndosiya ndakuitira yangu mongozofukirawo. Kwete kuti ndikuti munamato uchakubatsirai. Zvamuri ndizvo zvamuri hamuna chamunochinja chero mukaushandisa. Ndakayereserwa mvura akaisiya pasi apa mvura iyo handamboibata ndakangoitora ndikaisa uko. Ndikaona kutoti zvandiri kuudzwa nemurume uyu zvakandidzosera futi kumasure pandakambosuswa nemudzimu paya pandakurondedzera kuti mudzimu wakati kana nguva yedu yebasa yauya kana yakwana tichauya. Ndakabva ndazvibatanidza panguva imwe chete iyoyo ndikaona kuti all right. Saka zvataurwa nababa kuti ndidzokere kuchikaranga ndizvozvo. Zvingori chinhu 1. Muri yeZimbabwe makadiko tiri kusangana zvekare pano paSlime Media TV panhepfenyuro inobatika padande mutande ndo yamunodaidzaka kuti internet. Anditi isusu sedande mutande tinoenda nakuenda kwese. Nhasi uno tiri munzvimbo yeVenice Mine tiri kukaDoma uko. Semazuva ese zita ndonzi Sylvester Tofumanei asi kana usati waziva ndonzi Sylvester Tofumanei simbi yebasa. Ndinobata basa ndiri pano paSlime Media TV.
TV. Rangu basa ndere makuwa. Rinoti kusekesa rikati kunyadzisa vedu. Nyaya dzemakuwa zvamunoita. Asi chinoita kuti zvimwe zvinhu zvinobuda mumakuwa imomo zvinotopedzisira zvakutovaka nyika. Tiri kufamba mazuva ano tichingotsvaga kuti ndepapi pane nyaya yatingagona kuburitsa kuti ruzhinji rweZimbabwe runzwe nyaya iyoyo. Asi ndisingakangamwe mazuva ano tiri kukurudzira vanhu kuti subscribe paSly Media TV paFacebook page nepa YouTube channel. Uyo zvekare nhasi uno pakaipa ndina Jetro ndiye ari pakamera. Saka panapa JCTV yakabatana neSly Media TV. Tiriko zvedu kukadoma iko kuno. Regai munzwe nyaya yatauya nayo panapa. Tine testimony yatinayo yemumwe mudzimai wandoda kuti ndikusanganisei naye. Akambenge ari muprofita achibva azopedzera akuita matare. Tiri kunoko hatizi kuHarare. Tiri munharaunda tingati ndeyekupiko ora tongopedzisira tiri mukadoma. Regai ndimuchingamidze atitaurire nezita rake kuti anonzi ani. Makasimba here? Takasimba makadiwo. Aiwa tinofara tichikuonaiwo. Ndanzwa nyaya yamangambitaura ndikaona kuti ai yakafanira kutsikiswa kudhara taiti kutsikisa. Zita rakazara ndiani? Donzi Ratidzai Chavurira Moyo. Chavurira Moyo. Kuno kwatiri ndekupi kuno? Tiri kuVenice Mine, Madi. Compound yeVenice. Okay. Imamo dzimwe nzvimbo dziri padhuze nepano paVenice Mine ndedzipi? Dzingave dzinozikanwa nevanhu. Tiri padhuze neWindmill, neDoneni, Embrace Turnoff. Alright. Embrace Turnoff ndoshasha vanhu vangabvaza kuti aiwa padhuze nepaEmbrace Turnoff. Manengo yakadii muchigara muno muVenice? Ndane makore akawanda ndakatodzidza muno muVenice. Alright. Ndakatokurira muno. Mukakurira muno. Makazarwa muno? Handina kuzvarirwa. Asi makazokurira muno? Vamakurira muno? Married here? Ndikaroorwa muno. Educated here? Ndakadzidza muno muVenice. Ndomaticha chemberera tiri muno. Ndiziva hangu pakuchembera. Shuviro ndeyekuti ndimbozobudawo muno futi muVenice. Ari? Chimboendawo kunogarawo kune dzimwe nzvimbo. Ende nyaya yekubuda munenge muri kuprofita ka. Nokuti nyaya yekubuda yese tatokuburitsai makuSouth. MakuAmerica muri kuCanada. Tigire zvedu pana. Ndo pane shuviro yangu pari zvino. Tidei ndambobudawo munzvimbo yandakakurira ndomboendawo kune dzimwe nzvimbo. Handiti? Aiwa tinotenda zvikuru. Nyaya tisingapedze nguva. Nyaya imwe yandaita kuti ndigare pasi nditaure nemi ndeyekuti patati takagara apa takatandara chingotaurawo nyaya zvedu senyaya. Mataura kuti makambenge muri muprofita asi zvinezvi makuita zvematare. Makaona kuti kumatare kwaane mari kanobva mati kuchiprofita hakuna kana mari nobva mati rekansiyane nezvekuita chiprofita zvinobva zvakafamba sei? Hazvina kufamba saizvozvo zvekuti matare ane mari. Asi kuti chiprofita nematare chingori chinhu one. Aiwa mukadaro zvinokuti isusu kana chizvitarisa isusu ana mukoma Sly toti n'anga zvinonzi kana ndezvemunyika. Kureva munyika munonzi mune rima. Izvi zvechiprofita ndo zvinonzi ndokune chiedza nokuti ndokunotaura zvaJesu Kristu. Anonzi akauya nechiedza. Saka imi kana makuti zvakafanana makutotanga kunyepera vanhu. Hatino munhu anonyepa. Zvakangofanana nekuti sei muri kudaro? Pandakatanga kutoprofita ndakatotanga ndasutswa nemudzimu. Ndichitanga kutonamata ndichinzi ndatanga kunamata madzibaba ndaiva munhu airwara. Asi pakurwara kwandakaita ndaingonzi inyaya yemhepo yekumusha kwavo ndisina tsananguro dzanga dzakakwana kuti mhepo iyi yaikonzereswa nei. Chikonzero chandakazofunga kuti pamwe mhepo iyi inoda kuti ndife kana kuti ndiende kumusha kwangu nekuti handina kukurira kupi ikoko. Muno muVenice ndakakura ndina mai vangu step father vanova ndo vane senema yandiri kudaidza kuti Chavurira Moyo aisiye kumba kwedu. Saka ndazofambawo mukufamba nemukutsvaga tsananguro kuti ndingabatsirike sei sekuti inini pachezvangu ndakazvarwa futi ndiri wani. Mai vangu pavakazoroorwa havana kuita mwana. Baba vangu pavakasiyana namai vangu havana kuita futi umwe mwana. Ndakangozoramba ndiri wani ndichifamba kwese masaidzi nekufamba nekutsvaga kuti ndingabatsirike sei. Ndakazosvika pakunzi pane nyaya iripo yekunge ini ndichinzi ndine chikaranga chekumusha kwedu. Asi ndakanga ndamunhu angatendeuka kuchechi.
Apo imam na kukurira iko. Handina kukurira iko. Imi makapesana na baba wenyu mane makore mangani? Ndine makore anenge 8 because ndiri grade 2. Ndo baba wenyu na mai wenyu vasiyana. Vasiyana. Ndichibva ndaenda namai vangu kumusha kwavo. Zvino makakurira kwasekuru. Kwasekuru. Mamusina humbo wakakwana nezvedzinza rekwenyu. Asi chandaingoziva panguva yacho iyoyo ndaiziva kuti mai vababa vangu vairapa. Gogo. Alright. Saka mukuzotsvaga tsananguro ndiri pamasowe ndichikwesherwa mudzimu nemashavi ndaipinda chishanu chenguo tsvuku nyenyedzi nomwe. Ndo pandakazoti ndiri kukwesherwa mudzimu nemashavi semunhu aiva nemhepo yedhimoni ndaimbobuda dhimoni dzimwe nguva rairova ndiri pamasowe. Saka musiwo zvakabva zvangoita sekuti vanhu vakangofungidzira kuti idhimoni ri asi vakazoona masvikiro akadini akasiyana. Ndanda kutsanangurirwa nevanhu vakanga vachiona. Ndo pandakanzi ndakatsutswa nemudzimu asi waida kutaura nechirudzi chekuZambia kumusha kwababa vangu. Kwamusina kukurira futi. Handisina kukurira futi. Ndobva ndakumbirirwa kuti mwana uyu angorwani pano. Haana mumwe munhu wekuziva wekuti tingati kana anogona kunzwa nekutaura chirudzi chamuri kuda kuvhunza. Ndobva zvataurwa neShona kuti aiwa kurwara kwese kwaari kuita chikonzero chivanhu chiri paari. Mudzimu wepamvura. Apa imi muri kunamata ku? Kunamata kumasowe. Ndobva manzi kune nditori ndakapfeka nguo dzemasowe nditoriwo pamasowe. Chena idzo dziya. Masvikirwa nerima. Masvikirwa nemudzimu ndiri pamasowe ipapo. Asi ndokauri kunzi rima. Uye parikuda futi zita shoko rekuti mhepo. Izvozvo zvokuti mhepo kozonzi mudzimu zvese zvinoiswa kurima. Tiri kuwirirana. Zvinoenda kurima. Zvinoiswa kurima handiri. Takuchechi. Alright. Saka zvazodaro paya ndakumbirirwa kuti mudzimu uya ugone kutsanangura nerurimi rwamai. Wakatsanangura mashoko akawanda. Vamwe vaizorondedzera muzvidimbu sekuti zvimwe zvacho vakanga vasina basa nazvo asi chavaitsvaga upenyu hwangu kuti ndinge kuti mairwara. Ndapedza kudaro mudzimu uya uchinzi wakapedza kutaura. Ndakazoona ndatendeuka ndakutarisa kumabvesi vandichirira nendimi. Mudzimu wapedza kutaura. Mudzimu wakatovhara pamasowe ipapo. Ndachinzi ndakatarisa kumadokero. Wapedza kutaura watooneka kuti ndakuenda. Ndakarira nendimi ndakatarisa kumabvasuva. Dzechipostori manje. Dzechipostori. Ndikabva ndanzi kuJorodhani. Ndimo makutoti heri. Ndinetsawo kuti chizvariro changu handisati ndakambodzikuza kana ndaingoziva ndine mhepo yezvibhakera yaingonzi yaibuda ichirova vanhu. Ndakaenda kuJorodhani kuna Muzvezve. Ndasvika kuna Muzvezve kuya ndakatojorodwawo nemaprofita. Papa nemaprofita 3 ndiri pamvura. Ndipo pandakatangira kuprofita ndiri pamvura paya. Pamvura ipo paya. Kutotaura mashoko ndimi dzaitouya netsananguro. Ndichibva ndaenda kunosimbiswa ndakazofamba mativi ndikatonosvika kwese kuna naHarare. Ndichifambira mativi echipo. Asi panguva yandainzi ndakasutswa nemudzimu wakataura kuti tiri kumbomutendera nguva yekunamata. Semwana adzungaira asina mubetseri. Amboona kuti iri bako rekudini rekuvanda naro kana nguva yedu yakwana yekuti tizoita redu basa. Rematari. Mudzimu uri kutaura pamasowe. Waitaura pamasowe. Tichauya. Right. Nenguva yandakatora azveshuwa ndakaprofita zvembiri. Nema. Andakaprofita kutanga 2010 nekuti panguva yandakatendeuka masowe. Ndakatendeuka December 2009. Ndakasutswa nemudzimu muna June 2010. Ndo pandakatanga kutoprofita. Andina kuenda kana kumakomo andakakwira. Asi ndakangodzikirwa nechiprofita ndanzi kuJorodhani ndinochenurwa kuitira kuti mudzimu udzoke kuya kuchiprofita. Ndo pandinozotaura kuti chinhu chinhu wane nekuti ndakanzi unoda kuchenurwa kuti unge uchigona uchishanda basa remweya mutsvene. Kana muchiti kuchenurwa chii chinenge chatingati kuchenurwa nekuti ukutoziva kuti kana uri kuchiprofita aushandise mushonga uku tinenge tichinzi aiwa pari kudiwa midzi nemunheko yefodya nechichi. Kuchenurwa kwaunenge uchiita unenge wakunzi hauchatevere fodya, hausvuti fodya, haucheri mushonga, haucharoteswe midzi. Wakurota zvinoenderana nechiprofita chawanga wakuita. Wamweya mutsvene kureva kuti wakubva kuchivanhu. Wakugona kunamata uchikudza musiki. Uchidzoka kumatare ako ari echiprofita.
usina zvekare chinokuvhiringidza padare rechikaranga asi wakamira panzvimbo 1 zvatenderwa nemudzimu nengori pauri kuti ita hako izvi nekuti ndakanzi ndakatenderwa nyasha kuti ndinge ndichidini ndichinamata asi nguva yangu kana yazokwana mudzimu wakataura kuti nguva yedu ikange yakwana basa redu rataita kare hariendi harirovi nekuda kwekuti uyu ndiye watakasarudza asi semunhu ari kutambudzika achida kutsvaga rudetsero regai timbomusiyira ipapo amboita zvaari kudini zvaari kuda semwana haana sarudzo. Tinoda panyaya yamataura yesarudzo yeyo kuti ivo midzimu ndo yakati takakusarudza handiti ini zvinogona kuita here kuti ndinotenga futi mudzimu kuti ngaurege kusvika matizita renyu first name ndiani ngaurege kusvika pana ratidzai ngausvike pana Sly zvinoita variko vanotenga achitengera asi anenge achitovhiringidza kumunhu akasarudzwa nekuti iwo kana waita zvekutenga hauziriwe wakadiwa. Alright. Uri kutora chinhu chiri pane umwe munhu uchida kuchishandisa iwewe nechisimba pauri ndopai panozopedzisira munhu achinzi awedzerera akazonorombera mudzimu wemumusha waiziva kuti wakanga uine pfuma kana kuti wakanga une zvawaitsvaga wakanga une mari mauri ozonotora nekuda kwechisimba. Kana wautengera uchava wako unogona kutengera umwe munhu pamuri kupatsanura ipapo ndichazokupatsanurirai nezvinoenderana neshavi kana tazoenda pane chimwe chikamu. Ngatidzokerei panyaya yekurwara kwamaita mairwara nei uye sei chakazoita kuti munzi muri kutsvaga rubatsiro rwokuti mupone imini? Ndisati ndatanga kurwara ndanga ndiri kumhondoro kutaironi kumhondoro ngesi kutaironi kumusha kwana mai vangu ndakatanga kurota chamupupuri chichibva mumvura chaingobuda pamvura ndichisvika pamvura paipai chaiuya chichitinhira zviya zvekuti chaida kundimbundikira zvekuda kunditora zviya zve asi ndaita sekunge ndaimutswa futi ndiri kuhope kuya nemunhu. Saka panguva iyoyo ndakaita kanokwana ka4 ndichirota hope 1 pamvura padziva 1 ndichizobvunza nekutsanangurira vanhu vandaigara navo kuti ndinorota hope dzekuti ini ndine nchida kutorwa nechamupupura asi ndiri pamvura. Ndakazongonzi namai vamai vangu dziva raunorota rinodini rine njusu saka kureva kuti pamwe unogona kunge une zvimwe zvinofambirana nenjusu dzekumvura. Saka panguva iyoyo semwana ndakanga ndichiri nemakore anosvika zvema23 ndanga ndisina ruzivo kuti zvenjusu zvacho zvinoitwa sei hope dzacho dzandiri kurota ndoda kutorerwa chii chinangwa chacho ndechei sekuti ndakakurawo ndichipinda wisiri. Saka zvakawanda izvi ndanga ndisinei nazvo zvekuti ndinozoziva kuti kune chikaranga kune zvemanjusu kune machembere zvakazosiyana siyana ndakazozviziva mushure mekunge ndakuzotakura matare iko zvino. Saka pandakarota hope dziya ndakabva ndatanga kurohwa nezvidhoma ndiri kumusha kwamai vangu zvatumirwa nomaraini muzha zvaingobatana neumaraini asi pekutanga ndichitanga kufamba ndaingonzi imhepo yekumusha kwavo iri kuvhurira kuti mhepo idzi dzinge dzichiwana mukana wekupinda nekuti hauna protection ndo zvazvokureva ndichinzi nditsvage chikonzero chinoita kuti kuvhurwa kwandiri kuitirwa nzira yekuti ndikwanise kurohwa nemhepo yezvidhoma chii chiri kukonzeresa. Asi pandakatanga kuenda kunobatsirwa munhu akatanga kundibatsira akangonditi imhepo yekumusha kwavo ndisinganyatsonzwisisa kuti mhepo iyi iri kuda here kuti ndiende kumusha kwangu iri kuda here kundisanganisa nevekumusha kwangu kana kuti iri kuda rufu rwangu kuti ndinge ndichitsakatika. Zvinhu zvaingondinetsa mukufunga kusvika ndazotsvaga rubatsiro. Ndaibatsirwa nevanhu vaipinda chechi asi ini ndandisati ndatendeuka pakunamata. Mukubatsirwa muya ndo pandakazonzi neumwe madzibaba ainamata kurimuka kwainzi Obesi akanditi mwana uyu akagona kunamata zvakanaka ane chipo chainacho ndo zviri kukonzeresa kuti anga achirohwa nezvinhu. Saka chiri kudiwa pamwana uyu ndechekuti ngaatendeuka adini anamate. Panguva yacho ndaiona kunge ndiri kumbunyikidzwa nekuti kunamata masowe ndakanga ndisingakudi. Ndaingotiwo kumasowe kana dambudziko rauya ndo patinodini patinoendawo kunobatsirwa asi zvakazodzoka zvonzi kuti zvese izvi zvinge zvichipera
hunge iwewe watopfugama nebvi rako uchigona futi kuzvikumbirira nekuzvinamatira pachezvako kuti hondo idzi dzinge dzichidini dzichizorodzwa neanogona kukubatsirawo wacho anogona kunge aine kundiso nekuti iwe unenge wazvipira kuti wamunamati. Ndokutendeuka kwandakazoita madzibaba. Inyaya chakatanga kutendeuka apa inyaya yekuJorodhani here kana kuti ndeye kutendeuka? Kutendeuka nekurwara. Nekurwara ndo chinhu chakatanga ndichisa kumasowe. Right. Ndabva kumasowe nekurwara ndabatsiridzwa zvaita sekuti zvapera. Ndikanzi ndofanira kunge ndichinamata. Alright. Ndokuuya kwandakazoita kumadzibaba kuti ndinge ndichiti ndakubatwa musoro pano pachechi. Ndava munamati wepapi? Wepano. Yeah. Ndiri kunamata kudaro kumadzibaba kuya nditi ndine zita rangu randadaidzira kuti ndonziratidzai. Ndakati ndati namate pakanzi iri zita iri harichadiwi kuno kuchechi nekuti nderako rechiberekero chako ndichibva ndachinjwa ndikanzi Madzimai Ruth. Madzimai Ruth. Iri rangu iri richibva ranzi ngarisendekwe padiva rekufanire kuchedzwa nani naro. Alright. Ini unonda kunzi madzibaba Endibai. Ndo mafadhira ndakaita zvekutoti Madzimai Ruth munharaunda inoyi yandotogara vamwe vanotoziva ndiri madzimai. Right. Chero ndikatofamba munhu akanditi madzimai makadii hazvindirwadzi nekuti ndinozwa kuti ndiko kwandakabva nako ndakanga ndiri kukadoma panguva yacho iyoyo ndikauya kuno kuVenice 2012 ndakuprofita futi. Ndikangotanga basa rangu iroro raMwari ndichingova Madzimai Ruth. Right. Kubva 2012 yandakapinda muno ndakafamba nzvimbo dzakasiyana-siyana, Gokwe Manoti ndakasvika. Right. Kwana Sai kwesoko, kwana kuMaliami, kuMateta. Right. Ndakaenda kwaGutu, ndakaenda kuMapisa. Ndakaenda kuBhikita kwaNyika. Ndichifambira nyaya dzechiprofita ndichibatsirawo vanhu vandaidini vaiva nematambudziko vandaibatsira navo vamwe vanenge vauyawo kunoku ndovabatsira sikumusha kwake pamwe kunenge kuri kuBhikita. Right. Dari rake rakataura kuti ndinoda kuti ndiende ikoko, ndaisumuka ndoenda kuti kuBhikita ikoko ndonozadzisa minamato inodiwa ndodini ndodzoka. Saka zuva rekutanga muchitanga kuprofita paJorodhani paive parunzi pakaprofitwa kuti chi zvakazoita kuti chero vakanga varipo vatende kuti uchinzi une mweya mutsvene. Chekutanga mweya mutsvene unotaura ngirozi kuti inonzi ani yadzika pauri, zita rayo, mabasa yakavinga panyika. Right. Akanhamba dzemweya mutsvene dzinodiwa. Hautangi kuprofita imi makagara parutivi pangu ndisati ndatanga inini pachezvangu zvenyama yangu nekuti ngirozi yadzika paropa rangu. Inotaura zvako iwewe payatanga kudzikira. Asi chikuru ndechekuti inotanga kuprofita kuti ndinonzi ngirozi Elijah. Ndakavinga kuzokarira hondo. Ndakavinga kuzobatsira vane matambudziko akaita sevasina mbereko, vanoshayiwa mari. Inotaura zvakasiyana-siyana zvayakadzikira munyika. Inotaura akanhamba nekwainobva. Right. Inotaura zvekare kuti kana muchida kundidaidza kundiri pamasowe munhu wandakagara uyo ari pamasowe, muri kuda kunzwa kuti pane zvanetsa, munoimba vhesi rinoti. Mukaona ndakuimba zvinoti kureva kuti munhu uyo anenge atadzira ngoni. Pane zvinenge zvaitika, zvese izvozvo ingirozi inodzika ichitaura izvozvo. Yozokupatsanurira iwewe nhau dzako dzakamira pachezvako kuti uri kufanira kunge uchitakura here ndaza mumusoro, sekuti ndaipinda chishanu chenguo tsvuku ndakanzi ndinofanira kumuona rasta mumusoro mangu. Asi muri kuchechi? Ndinofanira kupfeka gemenzi rine tsoka kuno kuseri kwaro kuno kududza regiment kuti ndichange ndiri munhu anofamba. Sekutaura kwamaita matemana enyika. Zvese izvozvo nekala yenguo inodiwa. Ndichinamata madzibaba ndanga ndisingatenderwi futi kusunga ratinoti Gloria kumadzibaba toti muSamaria unorembera we. Ndaipfeka chinonzi chiremba. Kaheti kamwe kadiki kaisonwa so. Ndo kandaipfeka. Kana ndisina chiremba ichocho ndaitotenderwa kusunga kadhuku kadiki kasingaremberi. Asi chandakazogona kukumbirirwa ndechekuti ndakati ndaza handichaikwanise kuitakura.
nekuti ine muko wayo wainopiwa futi ipapo. Unopiwa muko nengirozi kuti augoni kugara pamba, audyi nyama, augesi nesipo. Musoro wako iwo waugesi. Kusvika watoudzwa kunzi iko zvino unofanira kuenda kunodini? Kunougesa. Saka ndakazoiramba. Semunhu ndakanga ndatovaka musha ndatombobereka. Ndakaona kuti imwe nyaya yacho inogona kuzonditadzisa kugara pamba. Ndichibva ndati ndikwanise kuisunga. Yataura nezvenyu imimi Dunga munhu anditika. Then chiprofita chakazozadziswa kuvamwe vanga varipo. Nevamwe vakanga vandiperekedzawo kuJorodhani vakanga vari kunze. Vaidawo kuzopinzwawo muJorodhani. Vanga vakupatsanurwa nzi uyo asati apinda muJorodhani anofanira kutakura munamato unoti achiri kunze. Paanozopinda mukati zvoitwa zvakati. Wabva ipapo unozodzokera futi kumasowe. Unofanira kutaura zvigere pasowe rawauri kunamata. Kunesu tangouya kuzonamata ipapo? Kwete kune vanhu vauya. Mamiriro netsananguro dzakanga dziri pamasowe kuti pamasowe panapa pakanzi zvakati, mweya mutsvene wakati chakati nechakati kutevera nhoroondo, nekuti pasowe rega pane muko inoiswa. Pane mirayiro inoiswa, pane mitemo inenge chinzi iripo yakaiswa nengirozi. Ngirozi inodzika inofanira kuverenga futi zvakaitwa neminamato yeruchengetedzo yakaitwa papi? Pasowe ipa. Zvikureva kuti ndo inenge yatest yako kuratidza kuti chiri kutaura pauri chii. Ingirozi chaichai inanzoona. Alright. Ndobva makapfuura. Test yako haipereri pasowe rako. Unotoizoendeswa kune mamwe masowe akasiyana. Kunzi mweya mutsvene unge uchisimbiswa nekuzopupurwa kuti idzi ingoni. Mbiya yandakazopiwa yechiprofita ndina kuipiwirwa pamasowe pandainamata. Ndakabva nayo kuHarare ndaenda kuGlenview. Ndokwandakapiwirwa mbiya yechiprofita. Kwa madzibaba anu? Kana kuti sowe rinonzi chii kana muchiri kuranga? Zvesowe kuti rinonzi chii ndakanga ndashanyira hama yangu. Sezvamaita kuti mashanya pano izvi mangozosanganawo neyi. Ndo maindiro andakaita pasowe iroro. Kana muchiti mwapuhwa mbiya muri kureva kuti chii zvinorevei izvozvo? Mbiya iyi ndo inonzi ndo dare rako rechiprofita, ndo mbakatakura mhiko dzako dzemweya mutsvene ukanzi uri kufanira kugeza minamato yako inoenderana nekusimbiswa kwengirozi inofanira kugadzikwa mumbiya iya yaunenge wapiwa. Kandiro kevhu kanovakwa nevhu. Kaunofanira kukoshesa. Akapiwi munhu. Akabatwi ndichero nevamwe vazwi vengoni nekuti umwe anogona kukuvhiringidzira nhau dzako. Zvinoitika futi ne? Zviriko. Zvekuti imimi muri kuprofita, ini ndiri kuprofita. Inini kana kuti ndichiri kutangidza kuprofita, imimi mapima chipo changu maona kuti aiwa madzimai Ruthi chipo chavo kwachichaenda chichakurira changu. Munogona kunditsipikira matare kana kundipa mvura yekuti endai munogeza uso. Makudzima nzira yangu rwendo rwemweya nekuti ndendisati ndasika. Ndiri kudzidza. Saka zvese izvozvo zviriko mukunamata. Alright. Ndinogona kunge inini ndichiona kuti vakamira pakamerawo vanorota. Pamwe vari kurota nezvangu ini ndiri kukanganisa. Pavanoda taura hope ini ndichange ndiri mududziri. Ndogona kuvavhara futi kuti hope dzavo dzisange dziine simba vasachaona chimwe chinhu. Mese yashaisana. Ndakatofamba nenzira iyoyo. Kubva pandakatanga munhu akatanga kundisunungura kuti nditange kuprofita. Ndakavezerwa futi tsvimbo ndikanzi munofanira kunge mune munondo unogara pamberi penyu apa muchinamata makapfunya chibondokoto rapa. Nguva iyoyo ndakashayiwa kana chekuziva chemweya mutsvene. Ndaingoti nguva dziya dzinonzi 12 dzakukwana kuti mweya mutsvene ufambe. Ndaigona kuchema misodzi chete nekuona rima. Mavharirwa nzira. Ndavharirwa futi nzira. Kwese ikoko ndakafamba nako ndakadzidza. Saka maizosunungurwa sei? Ndakazonosunungurwa kuHarare kwandikukudzai ndakanga ndatoendawo sekushanya. Kufambawo. Ndichibva ndatosunungurwa ikoko ndikanzi kana makuda kuramba muchiprofita. Sowe ramainamata musabvere matsikapo kubva 2011 kusvika pari nhasi. Handina mbozobvira futi ndakatsika pasowero asi munhu yenda akazosangana naye futi muna muvhinisi. Alright. Akazonyara futi. Because uko angaona kuti idanger. Uyo akuburisa acharova ndima. Nekuti ngirozi kana ichangotanga kudzika haina chainoti secret.
haina chainosiyirira. Chero iwe wakaitakura ukange wapomba zvisingadiwo une musha wako waenda kunoita babasa akaipa, inototanga kufumura iwewe muridzi wayo nema kuti mutumbi wandakashonga wakapomba zuro. Okay. Saka vanenge vachiziva kuti ngirozi iyi ikadzika ine zvainoona nezvainoda kufumura panzvimbo yatiri kunamatira. Saka unovharwa futi kuti usange uchiona. Tangaziva kuti unoitirana jealous. Aiwa, godo ririko kuvanhu. Hapana munhu asina godo. Alright, tapinda manje muchiprofita makuita basa maita chi amene 9 years here. Ndakaita zvemakore akawanda ndi. Kubva 2010 ndakaregedza kuprofita 2022. Musati maregedza kuprofita. Ndepi nyaya yamunoti mukafunga so munoti dare ranga rakaoma asi ndakari vhunyura ribva rasarara pachena vanhu vamhuri iyoyo kana kuti munhu iye akagutsikana kuti zvamataura zvechokwadi ndo zvichiitika muupenyu hwangu? Nyaya dzakawanda dzatinosangana nadzo mukuprofita. Unogona kuprofita dare rechinhu chakaiswa pamba pemunhu. Ndogona kuona kuti pamba patiri panapa pane bhodhoro. Asi inini ngirozi yandakatakura haina simba rekuenda kunochera bhodhoro riripo semamiriro andakanga ndakaita ndichinamata. Chiprofita ndaipatsanura nerwendo nemafambiro azvakaita nemaisirwo azvakaitwa. Asi ndanga ndisina simba rekuzonobvisa chinhu pamba pemunhu. Izvo ndaigara ndaudza munhu, chero ukauya ndikakubatsira, chero ukanzi une chidyiswa mudumbu, ndaigara ndangokuonesa kuti apa ndo pandagumira. Kuti ndizokutatsura chinhu munyama, handina simba racho. Handisati ndapiwa simba iroro. Samaizorifeya munhu kune vamwe. Ndaizotsvaga munhu kuti wona nhingi ndianogona kudini? Kuzokubatsira. Asi mukubatsirwa kunenge kwaitwa munhu uya. Aizoona kuti azveshuwa paipaya. Kubva pandakabva ndichitirwa miteuro yangu namadzimai ndikazopiwa munhu akazondibvisa chinhu. Zvinhu zvangu zvakazodii? Zvakazosununguka. Chimwe chandaitosumukira kutoenda mumisha yevanhu hunge ndatotsanangura kuti mune chakatoiswa, chakamira chakati pamwe iye munhu angagara achizvinzwa kwaaifamba. Ndichirangarira kuti pandakamboenda kubhikita kwanyika, ndakaprofita munhu akanga aine shopu pano paVenice. Asi shopu yake yakanga isingatengwi. Aiti chero akahodha chingwa chaiora. Akazoudzwa kwandaigara neumwe munhu wandaitamba naye, ndobva auya. Ndichimuprofita, ndakamuprofita kubva kubhuku reusabhuku. Ndakamutsanangurira zvebhuku reusabhuku rakanga ririmo mumusha mavo. Nekurwa kwavaita vachirwira bhuku reusabhuku. Nezvakanga zviri pamba pake iye, kuti pamba pake pakanga paine mushonga wakanga uripo uri mubhodhoro rakamiswa pamba pake pakati nepakati peruvanzi. Munhu uya akazvitenda kuti ndezveshuwa ichokwadi. Usabhuku tinawo mumushamani medu. Asi tiri kurwira chi? Usabhuku. Asi bhuku reusabhuku rina baba vangu. Kunoku kwakanga achishanda kwakanga kusingafambi. Ndichibva ndamugadzirira minamato yake kuti zvinhu zvake zvinge zvichidini? Zvichivhurika, zvichifamba. Zveshuwa zvinhu zvake zvakabva zvatanga kufamba akatanga. Asi matombotsika kupi? Ndisati ndatomboenda kumusha. Ndakanga ndakumitira kuno achida kutsvaga mari yekuti tizokwanisa kuenda kumusha kwaienda. Zvakatanga kufamba zvakanaka kusvika aunganidza mari kuti tikwanise kuenda kumusha kwake nekuti takazoenda tiri 3. Inini changu chandaifambira ndechekunoratidza vanhu nzvimbo yandakanga ndaoneswa kuti ndo ine bhodhoro. Mucheri webhodhoro akanga aripo. Akasvika akachera bhodhoro. Asi zvairatidza kuti mukadzi wemunhu aiziva maisirwo akanga akaitwa bhodhoro pamba. Nekuti tichibva kunoku mukadzi wemunhu haana kufonerwa kuti ndiri kuuya. Akangokaruka tasvika pamba. Katotsamwa kuti mazouyirei nevanhu musina kundiudza. Hatina kutora nguva tichisvika pamba tikangoburisa mabhegi edu tikabva tatande pamunamato tikanzi chikafu tikati imbomirai. Titange taita zvatafambira. Tichibva tatotora piki nebadza nefoshoro. Tikatoenda panze tikatonomira tikatonongedza kuti apa pakacherwa nemunhu aikwanisa kubvisa. Mukadzi uya aingotura mafema akagara ngoti kusvika bhodhoro rakabviswa rikaiswa apa. Murume akapupura kuti pakatomboya vanhu vechechi. Ndakatomboita choto pano apa ndichiitira nyaya iyi. Asi hapana chakadini?
chakabuda. Saka mukadzi wake uyu aiziva here nekuti anga akabatana nemhandu dzairwisa murume wake? Eish. Asi uchiprofita hazi mazwi ese unoburitsa pavanhu. Okay. Haufaniri kuputsa nekukonanisa vanhu. Alright. Une dzimwe mazwi amwe aunominya, aunochengetedza. Kuitira kuti vanhu varambe vari chimwe chete, nekuti kuprofita hakuna kuuya kuzoputsa. Kwakauya kuzoumbiridza. Alright. Takangosiya taumbiridza musha wevaridzi, tikabvisa bhodhoro, tikatsanangura umwe mutsananguro wekuti vese vakanzwisisa. Asi vese vaiziva kuti chero kwavainamata vari kubhikita ikoko kwainamata mukadzi paingonzi pamba pane chinhu. Asi kuti vanhu vauye kuzochichera vaikundikana. Zvakazoitika mabva imi vekumativi mana kure. Kuno kuvhinisi tichienda kwanyika tikanoburitsa bhodhoro riya. Mushure mekunge taita izvozvo, ndopaunenge wakuunzirwa munhu wekuti akaita dambudziko, unenge wakunzi ona imboona ningi wangu, o nhamba dzanu ningi udzi utaure nani, utaure naye. Ndakauchika chero vana ndichiprofita. Ndine vazukuru vatokura. Vandakauchika. Muri muprofita? Ndiri muprofita. Ndaivhura chero mari mumakomba. Ndiri muprofita. Muri amaclaim egold. Nekuti kunoku chikorokoza chakanga chisati chapera muno muvhinisi sezvachava izvo. Vanhu vaitoenda kumakomba vaitoziva kuti kune munhu anogona zvekumakomba uko. Vachireva imimi. Ndaiti chero munhu achienda kumadetector akatonzi nhasi unowana chakati, aidzoka futi kuzotenda zvandakatsanangurirwa paya. Ndakazozviona. Okay. Asi ndichitanga kuprofita, ndaizvishora. Ndakanga ndisina confidence yekuti chinhu chandataura ichi chiri kubatika here. Munhu achibvuma, uye achibvuma nemwoyo wese here, kana kuti atoenda achinditukirira mumwoyo make kuti mai avanenge vamupenga. Ndaizofara futi munhu uya kana adzoka, kana ndamupa 3 days dzemunamato adzoka futi achiti zvinhu zvangu zvakazoita. Chero akasvika munhu asingandiziva akati ndikutsvaga madzimai, ndaitoti nenondo vandakamirira, nekuti ndaizvibvunza kuti saka ndichamuti chii? Munhu uyu handimuzivi. Ndongozorotomoka here? Ndongotaura zvinhu zvandisingazivi. Panguva yandakatanga kuprofita ndaitomirira nguva dzemunamato kuti ndikaprofita na6 dzikadarika ndobata 9. Ndobata futi 12, ndobata 3. Asi ndakazoona kuti nguva hauziriwo mweya. Ndakazoendawo nekusimbiswa ndichitorewa hana kuti zvinhu zvinge zvichidi. Anytime is tea time. Chiposvikira. Chero makagara mukombe unogona kutanga kutoti madzimba ndikataurawo nemi. Kutaurawo nemi. Okay. Rwendo tinogona kupedza zuva richitaura nhoroondo yenyu yakakura. Toda nyaya yatafambira nhasi ndeyekuti tinatochinzwisisa. Apa tsananguro yenyu yatiratidza kuti zveshuwa makapinda nemo muchiprofita. Mukasiya maita mabasa makuru anoshamisa nevazukuru variko nevamwe vakabatsirwa vakayambuka vakabata mari. Saka kuti muchizoti inini ndauda kuita zvematare izvi, kana kuti ndaneta nazvo, kana kuti transition yakaita sei kuti muchizoti ndakusiya chiprofita ndauda kuita ing'anga here, kana kuti mudare munoti zvamakuita izvinezvi? Iko zvino ndava mbuya matare echivanhu. Tongoti machembere matare echivanhu handiti? Makabva sei apa? Uye signal yakauya sei kuti chisiya zvauri kuita izvi uende kunoita chiprofita? Handina mboneta nacho, nekuti ndakanga ndatoona kuti ndo zvakanga zvatova uraramo hwangu. Sekuti pandakatanga kutoprofita ndakanzi handishandi basa rekuhoreswa mari nemunhu. Asi kubatsira vanhu ndo kune rwendo rwangu runoraramisa inini pamwe chete nemhuri yangu. Handina nguva yekutanga zvakandirwadza, asi ndakazoenda nekuzvinzwisisa kuti ndo zviripo. Ndikasiyana nezvekuda kushanda izvi, ndikatanga kurarama ndichibatsira vanhu, ndichitendwa nekudidi. Hapana chandaishayiwa. Musi wandomuka ndichiti nhasi handina. Ndaigona kutoona mumwe munhu wandakabatsira kudhara ikungouya kuti madzimai ndachindidarike nepanapa nchimbokutsiraiwo $5 muwane mari yechingwa. Zvotoendeka. Kuti ndizoti ndazotendeutsa matare aya kuuya kuchivanhu, ndakarota hope. Ndakasiya madzibaba 2018 ndikapinda Zion. Kubva 2018 kusvika 2022 yandakazosiya zvechiprofita ndakuenda kumatare. Ndichitanga kuzoti ndakatanga kungonzwa ndichineta pakuenda kuchechi.
asi ndiri pamba pangu ndaingobatsira vanhu vanenge vauya pamba ndaibatsira vanhu vekuchechi vakambondivinga ko madzimai ndikati handichauya pane zvandikumbodini zvandiri kugadzirisa handina chandakasvoora ndagara kudaro ndakazorota hope ndakarara tichiita sekuti ndadzokera futi kumadzibaba ndakatopfeka nguo dzangu chena ndine bhetimai rangu tichinzi tikuenda kujorodhani indakajorodhwa ka1 kako kandakapinda madzibaba ka1 ndichitanga kunzi ndikuda kunochenurwa mudzimu kuti uye kuchiprofita kubva pese pamwe pandakazonamata ndakanzi handitenderwe kusvika pamvura nekuti ndinoenda nemvura saka ipapo ndichirota kudaro ndakabva ndanzi jorodhani ndikabva ndati ngoti kune vanhu vandandinawo nditi munoziva kuti ina handi jorodhi vakati ndikati dambonoredza apo pakaita mukadzi wana akaramba futi kujorodha akati da kuteera madzimai kwavaenda kunoredza ndakatanga kuredza ndichibata hove ndichikanda mubhetimai mangu ndichikanda chiredzo changu pachidyira matemba ndichikanda mubhetimai saka panguva ndakazoona kuti wemisi yangu yakupera pachiredzo ndichibva ndachiradzika pamvura ndichiti regai ndinhonge imwe wemisi yekutungira pachiredzo pakabva paita mukadzi uya akanga ari padivi pangati madzimai chiredzo chenyu chiri kudhonzwa zvekuratidza kuti mabata hove hombe pandakanodhonza kudai so ndichida kuburisa hove yandakanga ndabata ndakaona ichiita kunge ring yewhite yandakabata nechirauro saka ndakaisa ring yamaoko mangu ndichinanganidza kuti ndazobata sei ring yadyira kunge hove ndiri pakufunga paipai pakabva pashedzerwa nzi jorodhani rapera handei saka pakufamba kwandakaita ndakangofamba panapa nepakamira mota apa ndichibva ndakuona mvura yazara kwese kwandaifanira kufamba napo asi mukadzi wandandinaye akavhurirwa nzira yekuti apinde nayo indakabva ndaita semunhu akatorwa nenjusu panguva iyoyo ndobva ndanzi pasi pemvura ndakatorerwa hembe dzangu dzese dzekuchechi dzakutsanganisira dzandakapfeka ndikabva ndapiwa dzimwe ndikabuda ndine hembe dzandairatidza kunge ndedzekumba ndichiburiswa futi pamusoro pemvura ilive ihope ndiri kurota ndiri kutorota paipai ndakabva ndabuda pamvura paipai ndichibva ndamira pachitsuwa asi chitsuwa ichi ndasingaoni kwachaigumira zvazvekuti island pachirungu yai ndasingaoni kuti yaigumira kupi ndichinocheuka kuku ndakaona mvura yashoma uko yaisvika muno mumangu ndichibva ndabuda pandakanobuda ndakaona pakamira vana vaviri vanga vakainzana kumapeto kwedziva ndichibva ndavati kuvana vaivayeko kunoku ndekupi ndikuona kuti ndabatwa nechadzimira ndichazivi ini ndinogara kupi kuvhinisi ndoda kuenda kuvhinisi svikanzi nevana vaya handiti kuperekedzei vana vai vakanditukamira asi musikana akaenda kumberi mukomana akaterawo mashure ndikaterawo mashure kwemukomana tichifamba vana vai pavakada kundipindisa murodhi yairatidza kuti yaitarisa kumabvezuva kuti uku ndo kwamuri kuda kuenda ndakaratidzwa kuti chadzimira chiya chandibata chapera zuva harisati ravira ndibva ndati chindiregedzai ndiende kuvhinisa kusati kwasviba panguva yandakatanga kufamba ndichida kuti ndiuye kunoku ndakabva ndapepuka ndichitemwa nemusoro zvekuti musoro wangu ndasingagoni kana kuusumudza kuumisa kudai so ndapepuka zvekumatuu ndakaita mazuva ndisingabudi panze ndichinzwa musoro ndichibva ndafonerawo umwe munhu wandaiziva kuti anogona kundibatsira kana ndiri mudambudziko akabva auya ndobva nditi akandiwana ndichitori mumba ndakarara ndobva nditi muka isisi kana ndakumuka ndaitoita zvekubata musoro kudai so ndichisumudza mbichana ndobva ndinamatira ndichibva ndatsanangura hope dzangu dzandakarota ndobva nditi chokwadi kukuudzai chokwadi chisingaputsi ukama matare enyu awandira kuchivanhu chiprofita mungachiite zvenyu asi hakuziriko kwamakuverengwa muri kuverengwa kuti simba renyu raakuchivanhu muprofita uyo ari kutaura zvokuda kuendesai kurima kuchivanhu muri muchiedza ndichibva ndati saka ndoita sei akanditi chero ndikakupai munamato hauna zvaunokubatsirai munamato ndosiya ndakuitirai yangu mongozofukirawo kwete kuti ndikuti munamato uchakubatsirai zvamuri ndizvo zvamuri hamuna chamunochinja chero mukaushandisa ndakayereserwa mvura akaisiya pasi apa mvura iyo handamboibata ndakangoitora ndikaisa uko ndikaona kutoti zvandiri kuudzwa nemurume uyu zvakandidzosera futi kumasure pandakambosuswa nemudzimu pai pandandakurondedzera kuti mudzimu wakati kana nguva yedu yebasa yauya kana yakwana tichauya ndakabva ndazvibatanidza panguva imwe chete iyoyo ndikaona kuti allright saka zvataurwa nababa vakuti ndidzokere kuchikaranga ndizvozvo zvingori chinhu 1 hapana kusiri kurarama hapana kusiri kurapa
ndakabva ndafonera tete vangu hanzvadzi yababa vangu kuti ndo zviripo. Vakandipindura vakati iwewe ndiwe une nyama dzinogwadza mwana wabhuti vangu, ndiwe une option yako yekuti uchaita zvipi. Isusu tiri mumasure mako kutevera zvaunenge wasarudza. Ndikabva ndati hazvina kuipa since ndasunungurwa kuti ndimbotsvaga kuti zvakamira sei. Munharaunda ino futi yeVenice muna mbuya vanga vauya kubva kuHarare. Ashumba. Kwa Ashumba kuya futi kuti ndiende munin'ina wangu anga kambokonana naAshumba vaya vapanya dzevarume. Alright, saka papa singai. Inini ndandisina kupinda madziri sekuti ndiri munhu mukuru ane sense ndakango vaenzanisa sevana. Right. Ndikataiwa iwewe usadai iwewe ndowatadzira munhu pinda mumba unyarare. Uyu anotokutuka nekuda kwekuti unodana nemurume wake. Alright. Handina shoko randakaburitsa pakati pavo. Ndakaita zvekutuma munhu kuti anondikumbirirawo kuti ndinge ndichienda kunobatsirwa. Munhu wandakatuma akaenda akati mama gara muchitodiwa futi nemunhu iyeye ikoko. Anga abatawo dare ari kwaari ikoko. Aigara padhuze nepandinogarawo. Ndakabva ndatakura mari yangu $5 yematare. Ndakasvika paya ndakatambirwa zvakanaka zvekuti ndakanyara, asi unongoziva kuti kana kumba kwenyu kune mhosva uri kuenda kumba kwenyu ndikuya penyu ndakapara mhosva ini. Ndakanyara kunge ndichanyura mudhaka, asi ndakatambirwa zvakanaka. Apa futi muri muprofita achiri kutozikanwa kuti muri kuchirira. Apa maenda ne$5 yematare. Ndasvika kuya. Zvakanaka ndakapinda mumba. Ndakasvika ndakabatsirwa zvakanaka, matare angu akatorondwa zvakanaka. Mudzimu uya ndobva wasudza. Ipapo ndiri mumatare muya ndobva watsanangura zvawakatsanangura. Akati aiwa nguva yedu ndoyazokwana. Kurwara kwauri kuita kumurango kuti iwewe uri kuramba uchigogomara kuda kuenda kuchiprofita. Takambokutendera unyasha wani kuti unge uchinamata. Makore esa atakakupa kuti uprofite. Iko zvino yanguva yedu. Chitawo basa ripi? Redu ngaridzoke. Nekuti redu rarizombofa iwewe uripo uriwo watakasarudza. Tiri kutoda iwewe. Hapana hazvichinji. Ukada kungoramba uchiita naro. Ndo patichakupeta ukafa ukasiya vana vako dziri nherera. Saka ndakaona kuti kufa nekuda kuramba ndichiprofita nekurarama ndichichengeta vana vangu. Ndakangosarudza option 1 nekuti ndakanga ndichiziva kuti kumavambo kwacho ndakanga ndatangira pamudzimu ndikanochenurirwa kauya kuchiprofita. Saka handina kuona zvakanga zvakaipa kuti nditi ndingarambe kuenda kunoita basa rematare. Ndakaitirwa zvese ipapo. Ndakapiwa fodya ndikanzi endai munofukira. Mangwana acho ndakatomuka ndichizvifambira musoro uya wapere ndikanzi svutai. Ndikatosvuta ndikatoti hapana kana chiri kutondondinetsa pamusoro uya wandainzwa uya uri kutoenda uchitonyarara. Pandakazonopedzerwa matare aya kunosvika kwazvaida kunogumisira, ndakanga ndakutova munhu anga kutozvifambira. Ndo pandakatoona kuti saka muprofita uya akandiudza chokwadi kuti ndidzokere kuchivanhu. Ndinoita zvino sekuti kana munhu akanzi ane mudzimu uyu muprofita, vamwe vanenge vakuti chiedza nerima zviri kurwisana. Ende zvinotoshanda futi zviri pamwe chete. Hapana chinhu chisingashandidzana apa. Ane mweya mutsvene ane mudzimu wekumba kwavo. Ane mudzimu wekumba kwavo ane mweya mutsvene. Hapana munhu asina chikaranga. Hapana munhu asina dzimu nekuti kwawakaberekwa unonzi unoira shumba. Saka pakupira kwemudzimu vanotodeketera vachiti vekwashumba kuratidza kuti une mudzimu. Une dzinza. Mudzimu idzinza rako kwawakaberekwa rinoramba richinge richikuteverera nekukuchengetedza. Hazvirambike kunzi inini pandiri panapa ndichaprofita. Ndinotodaidzwawo nevanhu varwarirwa vemachechi veZioni vandaipinda navo. Ndinotonoprofita futi ndiri kuZioni nditakuri matare. Ndikatosvika kuchechi ndinotenderwa kuprofita. Kutotora nhombo kupa vanhu nhombo vakatopora. Asi izvezvi ndiri kutosvuta bute. Ndiri kutotakura matare. Asi ndikaenda pachechi ndinotorira nendimi. Kawani pamunhu wani. Zviri zviviri pamunhu wani zvinoshanda. Asi ungoti vanhu vanenge vakuzozvipatsanura vachiti mudzimu wakaipa nekuti kunonocherwa mishonga. Haizi yese mishonga yakaipa.
inocherwa. Iwo mudzimu wako haukutendere futi kuita chakaipa, haukutendere kudeura ropa. Sezvaunongoitwa futi kuchechi kunza haufaniri kuuraya. Mitemo ine 10 kuchechi iriko, mitemo ine 10 kumudzimu iriko. Hakuna kusina miko nemurayiro kuti tinofamba sei. Zvese zvine muko nemirayiro yekuti apa ufanire kucharika. Apa ufanire kucharika. Amanza titi niwewo mombe iende kure. Haufaniri kuti mitemo ine 10 iri kwese. Kwese. Saka kweisusu vanoshora, isusu zvikuru sei tenda mumachechi, isusu tinoshora kusanganiswa kwemudzimu nekuprofita. Munotiona sei isusu? Handikushore nekuti munenge musina kunzwisisa zvakakwana. Nekuti uye zvinenge zvisati zvaitika pauri kana kuti pahama yako kuti uzozvinzwisisa. Asi umwe neumwe ane muono wake. Zvakafanana nenyaya mukaisa padebate. Umwe neumwe anoburitsa pfungwa dzake. Asi ane experience akambofamba mazviri anogona kukuudza ichokwadi, asi chigozokrashwa neumwe munhu achiti azviko. Chokwadi chiriko chekuti munhu akaprofita. Toti ndatangira kuchivanhu, ndinodzoka futi ndikaita muprofita. Ndatangira kuchiprofita, ndinoenda futi kunotakura chivanhu. Nekuti inguva inenge ichinzi yakwana yauri kufanira kunge uchinge uchishanda izvi. Imi vanhu vekuchechi kwenyu vakazvitambira sei kwamaiprofita makore esaya kuti maakuchinja maakuenda kuchivanhu? Hazvina kunzi isusu toti kuheduka kana kuti warasika. Nanhasi vanotondida, vanototakura kutoti nebute renyu iroro toziva kuti zviriko. Tinokudai. Asi midzimu yandakatakura ndo isingachadi kuti ndiende kuchechi. Kuchechi ndinotodedzwa chaiko. Asi kutoti musi wandinototi ndikuda kuenda kuchechi ndichiti mangwana ndoenda. Wopedza ndinopiwa ipapo kana kumuka ndichigeza ndigoni. Ndotomuka ndakazvigarira ndiri pamba. Muri wiki. Ndichinyatsoona kuti apa ndisi kuda kunovhiringidza vanhu kuchechi kwavo. Regai vanhu vazvinamatire. Asi vakazvinzwisisa kuti zviriko. Ine mati munonzi Muchemberani kana kubasa ramakuita rematare? Ndonzi Mbuya Masisiyo. Mbuya Masisiyo. Mbuya Masisiyo mataura kuti imi makatosiya mauchika vana muri muprofita. Makasiya mavhurira vanhu makomba vane maklema vakatanga kuita mari. Makaona mabhodhoro akanga akaiswa padzimba dzevanhu vakaita mukaenda mukanobatsira vakayambuka. Zvakasara uku kuchiprofita zvamusisaite uku asi muchibatsira vanhu ndezvipi? Hapana chandakasiya. Muri kurevezva. Mashandiro andaingoita kuchiprofita nanhasi ndo maendero andinongoita ndiri kuchivanhu. Handina pandinoti apa ndakarasika kana kuti ichi chakasara. Ndo maendero andakangoita nekuti chinhu chaindaingoshandisa ndingotori ndini 1 munhu ndaishandiswa nechiprofita. Kurova kuti ngirozi yaindaiprofitisa ndo mudzimu wakatanga kundisutsa, ndo mudzimu nhasi uri kudzoka futi uchiita basa. Ndinongofamba nenzira yangu iyoyo. Zvandaita sebasa nanhasi ringoripo. Saka mati zvinhu zvimwe chete. Chinhu ngori chinhu 1. Nekuti kazhinji kangu ndichirapa mumatare. Ukazoona ndakuenda kunotora muti. Mandigari nemuti mumba mangu. Ndinotonotorera munhu ari kutoda kutoenda kunoushandisa ipapo ndichimuudza zvekuita chienda nawo. Asi dare rangu rinowandira kumvura. Kumadziva ndiko kwandinotowandira. Ende mvura yemadziva ndo yandinotonyanya kutogara nayo. Semaprofitiro andaingoita kuti ndaingoshandisa mvura. Dare rangu rechiprofita rinotaura kuti miti ndinoitorera munhu anouda inini handitenderwi kugara nawo mumba mangu. Atoonekwa kunzi ari kuda kunochererwa muti unonzi chakati ndo pandinouudzwa. Uri kuredi inogona kusapera. Enda unotora chakati. Saka iye zvinezvi paipa mambo unotaura zvekuti makaona bhodhoro chimwe chinhu chamakabata basa guru rimwe ramakabata ramunorangarira rinouya kwamuri. Iye zvinezvi maakumatare Muchembere Masisiyo. Maakumatare idare ripi ramakabata rekuti haribve pamwoyo penyu munoti dare riya rakaoma asi ndakaripatsanura? Ndakapatsanura nyaya dzemari kupurazi kwandinomboenda kwabamukuru vangu. Kuti ainyuziya vainetsana nekuda kwemari dzemadetector. Mariyo mushure mekunge ndaivhura. Paiuya mapurisa, paiuya vanhu vakasiyana siyana. Ava veuku kumhiri vachiti ndepedu. Ava veuku saidi kwandakatangira kuvhura mari vachiti ndekwedu.
Asi nekuda kwekuti ndakangoziviswa zvekuita kuhope kuti takura fodya yako yebuto uende unodai panzvimbo utsike vanhu ava vari kunetsa uku. Ndakabva ndavharira ava panze vainetsa kuti ndekwedu isiri nzvimbo yavo. Mapurisa kuti auye munzvimbo iyoyo hunge tatoenda kutuma munhu kuti ngaende kunovatakura kuvafonera cheko vairamba kutsika munzvimbo. Mushure mekunge magadzira dai. Ndanzi ngapatsikwe kuitira kuti runyararo runge ruripo. Uye matara anoitwa nechikaranga munonzi hamudiwi mapurisa anonyanya kupindamo mukati mazviri. Vane zvavanozokonzeresa kuti Maria inge ichidini? Ichidzima. Saka makanovharisa kuti ndakavhara kwese hapana pandakasira, hapana munhu wandakasiya, ndakatoisa nzira yekutoti vese kana takutovada tisai toenda kunovatakura. Vese vaiuya vachitema vanhu vachimbimbura mari munzvimbo idzodzo vaitouya vachikumbira kushanda. Tikati hazvizi kuita nhasi vaidzokera pasina munhu atuka umwe munhu. Asi ndichienda nekushanda mukati menzvimbo iyoyo makazoita vanhu vane makaro. Zvazvekuti vanenge vakurwadziwa kuti munhu akavhura mari ngaapihwewo mari izvi. Kana kuti panzi tabata kana 30 grams ponzi 10 grams dzitiri kuenda nadzo kumatare kwambuya vanenge vaivhunza kuti vashanda rei. Right. Handi nayo. Mushure mekudaro ndakanzwa kubatikana moyo wangu nekuti paitwa zvemadetector izvi. Ndaitoenda ndonovaudza nzvimbo dzekudetector kuti nhasi hamusi kushanda pamakashanda nesuro. Muri kuenda apa kutangira apa muchienda kumuchienda uku. Nhasi muchawana mari ende vachiiwana. Asi kuzoti vandipe vainzwa moyo yavo ichibatikana. Vakaramba nacho. Vamwe vachiti toenda naye vamwe vachiti hazviiti. Chandakazogona ndechekuti mushure mekunge ndanyatsoona kuti ndiri kubatikana. Ndakatorazve matare ndikamadzosa panzvimbo yawo ndikakumbirira machembero kuti machembero ndimi makavhura mari. Imboitorai zvenguva imbodzoka pamba imbogara mumba menyu muno mundiro yenyu yematare iyi nekuti ndo yandakashandisa nchishanda basa iri. Mari yayo yakabva yadzima. Varimo vanhu vachishanda. Ndakudaidzei hazvisi kuita nokuti havasi kukupai chegumi. Ndakatora nguva ndisingaendi vakauya. Mari mushure mekunge yadzima. Vaiuya rumwe chete ngati aiwa ndokudai mese makakwana tinge tichitaura nyaya ipi. Vakatadza kuungana nekuziva nyaya yavo. Asi nekuda kwekuti kwakune vamwe vanhu vandandisina mhosva navo. Vainetsa vakabva vasimuka vaenda mushure mekunge mari yashakwa nokuti ndakaita mwedzi muviri ndisingaendi. Mari ndakatsika zvangu ndinayo. Ndichiziva kuti kana zvazomazogadzirisana muchadzoka futi kumavambo tozotanga futi patsva. Zvazodaro ndakazouya ndikakumbirwa ruregerero namaneja wemunzvimbo ndikati inini hamuna kutadzira inini makatadzira varidzi vedare. Ngatidzokei futi padare. Padare vakanzi kunodiwa mari inokwana 10 grams dzemukute kuti vakunzi sori ndivhure futi mari. Ndichibva ndaenda futi ndikanokumbirira nyaya iyaiya ndobva tatanga futi kudi kuchera zvakanaka. Chero izvezvi vakachera ndisiko vanotouya nezvaitika. Chero vakabata dombo nekuti dzimwe nguva ndinogona kutoudza maneja kuti izvezvi uri kumba kana uri kumba enda kumunda kune zvakati zvaitika. Ozotondifonera kuti hapai mamuchirevesa tikuenda kunogiga pakati. Tichauya nguva dzakati. Vouya vese neuwandu hwavo hwevanhu vanenge varipo. Mari yoiswa mundiro. Ndotora yangu yandonzwa kuti moyo wangu ndo wairi kuda nhasi. Ndosiya pasi mundiro mevaridzi. Yenyu chiendai munogovana. Dare harina makaro. Ndinongotora zvemurango zvekuti tinge tichionesana kuti vanhu vange vachifamba pamwe chete. Saka ngatichitaurai right. Muri yeZimbabwe tiri paJCTV nepaSly Media TV. Tiri kuno kuVenice Mine. Isu semakuhwa munongotizivawo tinongofamba tichitsvaga nyaya kuti ndedzipi nyaya dziri kupisa. Chikonzero tiri pano paJCTV nepaSly Media TV tichikurukura nezvenyaya iyi. Taita interest panyaya iyi nekuda kwekuti yakafanana neya Prophetess Bolt Carter. Vakanga vari prophetess vaine church yavo vachibva vazochinja vachibva vazoenda kuchivanhu vakaitirwa matara amakaona panapa paTV. Taona paTV pakaramba pachingori nazvino pachingori nemutauro wekuti kune mashoko akawanda ndeakashata achitaura kuti zvaita
bolt cutter azviite, kunyange kune masides akawanda wanda ari kutaura nyaya imwe chete yekuti bolt cutter akarasika kana kuti akatsvaga mari akaita sei. Ava tinavava muchembere Masiziva kana kuti madzimai Ruth kana kuti rechishona tatironzani Ratidzai. Tasangana navo kunoku tichingokurukurawo vakatanga kungotaurawo nyaya ivo havasitori pasocial media nyaya yatiri kutaura nezvayo havaizive, asi taona kufanana kwazvo. Saka tati regai vatipe testimony yavo yekuti vakafamba sei muchiprofita, vakafamba sei mumatare. Munova ndo matakupedzisa nyaya ino yamatibata tiri paJCTV. Takatiripo tese paJCTV Prophet Bolt Cutter vachitambirwa nekuaseswa kuzinata. Nhasi tiri tese zvekare tafamba kusvika kuno kunze kwenyika yeHarare, tiri kune imwe province, kune imwe constituency kwatauya kutozotaura nyaya iyi. Kana kune vari kuramba vachitaura, apfuurirai mberi muchitaura futi neiyi tichinzwa kuti zviri kuenda kupi, nekuti vamwe vanogona kufamba vachifungudza kuti yanonzi Bolt Cutter mumuzere hamusara mambomunzwa Prophetess Bolt Cutter hamuvazive. Havavazive, asi nyaya dzavo chataona ndedzekuti dzakafanana. Ticharamba tichikunzirai nyaya dzakadai so pano paSly Media TV. Iye nezvemuchembere Masiziva mave full time kumatare. Kune vakateerera vari paJCTV zvinezvi nevari paSly Media TV, ndezvipi zvinhu zvamunoti imimi matare ari pamuri anobatsira vanhu zvokuti zvinezvi tikaisa phone number yenyu apa anoti ini ndatenderera zvinhu zvangu zvichiramba zvakasungikana, ini ndatenderera handisi kuwana zambuko, ini tsananguro ndinadzo hazisi kuwana pundutso. Asi imi muchitoziva zvenyu kuti mumatare menyu kunenge kucheka majarini nebanga rinopisa, anokuti hachisi chinhu kwamuri. Ndinouchika. Kana kune vana vema2000 havazvizive kuuchika kuita sei? Ndinogadzira mbereko kumunhu asina kumbobvira aita mwana. Ari kuchemera kuti angawane mwana. Kuti denda chinge ndawana mwana. Ndinovhura mari mumakomba. Vane maclaim emagold vaya. Kutangira kubva uchimaina bhandi rako pamusoro kana kuti pasina asi richizowanikwa. Ndinogona kukutsvagira kuti uchafamba wakadai. Ugodzika wakadai, ugonosangana nedombo rakati kusvika wasvika panzvimbo yatinoti ndo ine bhandi rako, uchienda wakadaro. Izvozvo ndinozvigona. Ndinogona zvekare kucheka masare, kune vaye vanotambura nenyaya dzemasare vaya, ndinocheka. Kune vaye vanonzi vane jambwa nemunyama varorwi, ndinogona futi kugeza nyaya idzodzo. Kune vaya vanopomerwa mhosva dzavasina kupara vachisungwa, nyaya dzemapurisa ndinodzipinda zvekare. Kune vanhu vanoti inini mudzimai wangu ari kuchirika imba ndiri kumususpect, kana kuti murume ari kujamba imba, munodzibatanidza here dzimba? Munopa vanhu kana rukawo? Rukawo handipi. Asi kubatanidza nekudzoreredza munhu kuti anga achiduka panzvimbo ndinozvikwanisa. Kukana ane murume akaenda kwana Marwe ndinodzosa. Nema Ane hama yake yekuti yakaenda zviya zvekuti pamwe murume wangu aenda kwaenda kwaachadzoki. Anodzoka zvekare pamba. Okay. Mataura nyaya dzakasiyana siyana. Kunewo zvekare vanhu vanoti vari kubirwa mudzimba umu mabasa muchii. Dare rinobatwa here namuchembere Masiziva? Zvichienderana nenguva yakabiwa zvinhu zvako kuti zvakabiwa nguva yakaita sei. Zvikange zvati dhonzei, vanoda zvinhu zvichangoitika zviya zvekuti zvatorwa pamwe hapana vhiki. Izvozvo vanogona kudzosa. Asi zvikange zvazvichinzi ndezvemakore, iroro handisati ndakamborishanda. Hamusati makamborishanda. Asi zvekuti zvabiwa zvichangoshayikwa, kana kuti zvane vhiki zvanzi zvashayikwa. Kana kuti chakabiwa chako ichocho wakatotangirwa nemunhu akachiba, vanogona kutokudza kuti ichi chinhu wakatovharwa iwo pawakatorerwa chinhu. Hachichakwanise kunge chichidzoka. Taurai nhamba yenyu kudare reSly Media nereJCTV. Vanhu vazive kuti munowanika kupi uye nhamba dzenyu dzefoni nhamba ndedzipi.
uye kana varoda kubatsirwa munowanika mazuva api? Zvese zvamakasununguka zvamunoti imimi vari kufanira kunge vachibatsirwa mumatare vangakuwanai sei? Ini ndinowanikwa kunonzi kuVenice Mine kuKadoma, panonzi D189. Namba dzangu dzefoni 0783 456594. Ndinowanikwa mazuva ese ndiripo pamba kana ndisina munhu wandabuda naye kuenda kunobatsira. Nguva dzangu dzakawanda ndinenge ndiri pamba. Tinotenda zvikuru kwazvo muchivhara chirongwa. Kune vanhu vari kuseka Prophetess Bolt Carter vakunzi Tateguru Simango iye zvinezvi. Munovapawo dzidziso yekuti kuti imi Bolt Carter hamuzive matambudziko akasangana nawo hamuaziya, imi mamwe macho makapfuura nemo ekushorwa kunzi waenda kuchiprofita kana wabva kuchiprofita uchienda kumudzimu. Vanhu vakadaro Bhaibheri isi toendawo kuchechi kunoverengwa Bhaibheri rinoti vasingazive ngavadzidziswe kana muzano musangano vanodaro. Ndinoti kuna Tateguru ngavasateerera mashoko anotaurwa nevanhu. Uye nyaya yavo inyaya yakajeka nekuti zviriko. Neniwo ndinotovasimbisawo semunhukadzi kuti zvavari kuita izvozvo vasadzoke kumasure. Mangwana vachawana zvekare umwe munhu achavatevera asi yaimbova nyomba. Nekuti mukuita basa unoshorwa, unotukwa, unonyomba, asi munhu yeye akakunyomba kana auya uripo futi pakumubatsira. Saka ngavasaneteswa nezviri kutaurwa. Nekuti zvagara munhu anongotaura, umwe anotaura asina chinangwa chaari kutaura asi kuda kufadza mashoko kuvanhu, nekuda kukudzikisira kuti ugone kuneta. Ndoti Tateguru, rambai muchienda mberi nematare, nekuti matare ane upenyu, ane dzidziso. Mangwana muchazowana futi umwe munhu wamuchagona kudzora munzira yakafanana neiyo yamuri kufamba nawo. Naivo vari kukuseka iwavo mangwana vachazonyara vachiona muchiramba muchienda mberi neupenyu hwenyu. Musanete, musanzwe mashoko anotaurwa nevanhu. Rambai muchiita zvamuri kuita. Murambe muchitisimbisawo nesuwo tiri kuno kunze tinenge tichitsvagawo rubatsiro. Musaneteswe nevanhu. Nekuti hakuna chinoitwa chisingataurwi munhu. Chero munhu anganzi afa chiri chitunha chiri seri kwedho chinototaurwa zvakaipa nezvakanaka. Saka imimi rambai muchifamba mafambiro enyu iwayo nekuti ndo nguva yenyu, ndo nguva yamakatsanangurwa nematateguru enyu kuti muchaita basa renyu. Zviriko ende zvagara zviriko. Vese vamunozviita vamwe vanogona kutovanda futi vachikutaura asi neusiku vachikugogodzerai mukova. Rambai makabata pamakabata Tateguru. Tateguru Simango, rambai makabata pamakabata. Ndi muchembere masizi vatasangana navo tiri kuno kuKadoma kuVenice Mine kuD1 vanoita matare vakambenge vari prophetess vakave muprofita wemandiriri vakabatsira vakafamba kumativi mana vachiyambutsa vanhu zvimwe chete zvavakuita kumatare. Tinoimba kuti panyaya yatabata pana pa JCTV nepaSly Media TV pane chamadzidza. Kazhinji vamwe vanomhanyira kungonokomenda kuti haiwawo hachi. Isusu manje pano pavaridzi vemastation taakuziva kuti ivavo vanonyanya kukomenda zviri negative vane potential yekusvika kunzvimbo dziri kutaurwa idzi nekuti chiri kuvataurisa chiri kuita kuti vataipe vaite makeyboard specialist. Ichocho chiri kuti vashore ichocho ndo chinhu chisiri kuda kuti iwewe ubatsirwe ushore. Nekuti chiri kuziva kuti ukangofarira bedzi zvikuitwa naTateguru Masiziva wayambuka mukubva mukutambudzika kwako. Vazhinji vanotaipa apa tikazoda kuenda kumaCV profile yeupenyu hwako tinotoona kuti une mota zvako asi kumba kwako hauzi kurara. Asi utoda kuti muchembere Masiziva vakubatsire. Une basa zvako asi hauzi kupromotwa. Kuhasha dzako dziri kuperera pakuve keyboard typist uchishora izvi zvinokuburitsisa nekuti vakakusunga kana kuti vakakutsinga kana kuti vakakuroya vari kuziva kuti ukangoenda kumatare unopona. Vakakuregerera watobuda. Taurai mega. Taurai mega. Taurai kuna vanongotaura. Vanotaurisa vaya chiri kukutaurisa inhamwe inenge risure kwako kana kuti munhu ari kutokushandisa anenge achitokutuma kuti unyombe munhu anogona kukubatsira ugotadza kuwana zambuko ugoramba uri wekumasure.
vemberi vachipinda vekumasure vachipinda uchingoramba uri pauri ipapo nekuda kwechikonzero kuti wakapiwa mweya wemhemherero yekushora kuti usagone kukunda. Saka usateerere zvinotaurwa nemunhu tateguru. Iyeye munhu yemangwana uchamubatsira kuti agone kuenda kunokunda. Nemi munoshora, shorai muchiziva kumasure kwamakabva nekuti iwe uri kushora pamwe nenhamo yako yangu yauri kushora nekushoropodza ini ndiri kutoshanda zviri kuita kuti vana vangu vararame. Asi iwe uchindishora iwe musure mekushora mangwana uchauya futi kuzondigwadamira kumatare angu asi handizogoni kukushambadza kuti wakazouya. Ndakamirira Jetro ini ndinonzi Sylvester Tafumanei nhasi uno tiri pamwe chete tiri muno munharaunda yeVenice Mine. Ini ndonzi Sylvester Tafumanei paSly Media TV JCTV channel yakazvimirira pamuri kuonawo muri. Chatiri kukurudzira nchekuti subscribe pa channel iye iwe kana zvataurwa panapa nhasi zvisina basa newe unoziva mumwe munhu anogona kubatsirwa nyaya iyi kana kuti ane nharo nezvenyaya iyi share video iyoyo iende ikoko. Kwanhasi tinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikuunzirai panapa. Nokudaro klikai notification button kuti mugove kutanga kuziva nyaya yaitika. Rega kuti izoudzwa nevamwe asi wakasubscribe pa JCTV nenyaya yekuti hauna bedzi kuklika notification button unoita kunge uri kusaririra uchizoudzwa kunzi ingawani yakabuda pa TV wakasubscribe nyaya yekuti unenge usina kuklika notification button. Tiswere zvakanaka, tirambe tichikurudzirana kuita zvakanaka. Vane mhemherero yekutaura zvakaipa maudzwa namuchemberi Masiziva kuti imi pamwe ndimuri kutoda rubatsiro kwete bolt cutter mazvita tinotenda. Bye bye.